Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazuwa evateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Isaac Mashinya veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naProclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi Betera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Okay, Pastor Mashinya, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti iwo bhuku razvakazarurwa part 1. Bhuku razvakazarurwa part 1. Okay, bhuku raRevelation. Revelation, that's right. Okay. Regai tipinde mubhuku razvakazarurwa. Tiverengerei zvakazarurwa chapter 13 verse ya 1 na 2. Zvakazarurwa 13 verse 1 na 2. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa. Chine nyanga dzine 10 nepamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Nepamusoro pemisoro yacho mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho somuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo choushe, nemasimba makuru. Tinotenda mufundisi, maverenga zvakanaka. Pane chinhu chatoda kuti chijeke tichitanga kudzidza bhuku razvakazarurwa. Ndechekuti bhuku razvakazarurwa ibhuku rakazara nemifananidzo. Okay. Kana muchiverenga bhuku razvakazarurwa rakazara nemifananidzo. Tiri kurevei? Mukatarisa ndima yabva kuverengwa namufundisi Mashinya, pari kutaurwa zvembada. Mbada iri kutaurwa apa hanzi yakaonekwa ichibuda mugungwa. Mumvura. Asi mbada dzatinoziva mukugara kwedu hadzigare mumvura. Mbada dzinogara mumasango. But iyi yakabuda mugungwa. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri, hakuna mbada ine misoro 7. Mbada dzatinoziva dzemusango inenge ingori nemusoro 1. Right. Chibwezve chiri kubuda, mbada ikadimburwa musoro, ukasumudzwa panapa kunzi chii, vanhu vanongoti imbada yakauraiwa. But iyi iri kunzi musoro wacho yanga iri musoro weshumba. Zvekuti ukadimburwa mukasumudzirwa noti kwaurawa shumba. But apa iri kunzi imbada ine musoro yeshumba. Saka muviri imbada, musoro ishumba. Makumbo hanzi ndebere. Okay. Kureva kuti pakasumudzwa gumbo racho unoti kwafa bere. Pakasumudzwa musoro unoti kwafa shumba.
ukaratidzwa muviri woti imbada. Okay. Saka zvobva zvanzi yaiwe nenyanga 10. Isu mbada dzatoziva dzemusango hakuna mbada ine nyanga. Saka mukatarisa zvinhu zvese izvi zvinokuisirai pachena kuti haisi mbada chaiyo. Hakuna mbada yakadaro. Saka mufananidzo une zvauri kutoshurudzira kana kuti zvauri kunongedzera. Imwe funga yatoda kuti tibate inobuda kuna 2 Samuel. Ipapa pamufundisi. Mati bhuku zvakazarwa part 1. But mune matangira padumbu paroka. Tatangira kuchapter 13. Right. Part 1 muno ndaitofunga kuti pamwe kuti part 1 tiri kutoti chapter 1 tichenda. Verse 1. Aiwa tichasvika. Ndawanzwa zvakanaka pasi vari kuedza kuratidza kuti bhuku razvakazarurwa rese haro tinogona kusangana nemifananidzo. Okay. Ibhuku rakazara nemifananidzo sepawawerenga wanga uri muenzaniso bedzi. Okay. 13 hakusi kundojamba hako kuenda kuri but kungoratidza bedzi kuti mubhuku iri muchataurwa mifananidzo. Hatisati tatonyatsopinda. Aiwa. Ndofanira ndichida kuti mundibatsire ndashiya kuti iri kunzi part 1 totanga kuverenga chapter 13. Aiwa. Uyu mashinya abata nyaya yacho kuti kungonotora muenzaniso wefungwa yacho. Anditosva. Toda kuenda pamberi tiverengere mfundisi 2 Samuel chapter 12 kubva pavhesi ya1 kunosvika kuvhesi 9. 2 Samuel chapter 12 verse 1 to 9. Zvino Jehovha akatuma Natani kuna David. Akasvika kwaari akati kwaari, kwakanga kuine varume vaviri muguta rimwe. Mumwe wakanga akafuma asi mumwe wakanga ari murombo. Mufumi wakanga aine makwai nemombe zhinji kwazvo, asi murombo wakanga asina chinhu, asi gwayana rimwe duku resheche raakanga atenga akarirera, rikakura kwaari pamwe chete nevana vake, rikadya zvekudya zvake nekunwira mumukombe wake nekuvata pachipfuva chake, rikafanana nemukunda wake. Zvino mufambi wakati asvika kumufumi, iye akaramba kutora chipfuwo kumakwai ake kana kumombe dzake, kuti achigadzirire mufambi wakanga asvika kwaari. Asi wakatora gwayana romurombo akarigadzirira munhu akanga asvika kwaari. Ipapo kutsamwa kwaDhavhidhi kwakamumukira munhu uyu kwazvo. Akati kuna Natani, naJehovha mupenyu, munhu akaita kudai anofanira kufa, uye anofanira kuripira gwayana iro namana zvaakaita izvozvo uye zvaakanga asine nyasha. Natani akati kuna Dhavhidhi, ndimi munhu uyo. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodzwa iwe kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nomunondo wavaAmoni. Now, chatati muverengere ndima iyi mufundisi. Ndada kuti muone kuti kushandiswa kwemifananidzo mukutaura kana kuti mukuburitsa chimwe chinhu pachena inzira yaishandiswa chero kuOld Testament. Uri kuona panapa David anga achiva mukadzi wemunhu, ndokuuraya murume wacho achibva atora mukadzi wewe. Mwari haana kufara nazvo. Ndobva atumira Nathani kunomutsiura. But Nathani akaziva kuti ndikangosvika ndikati mambo muri nhubu matora mukadzi wemunhu aidimburwa musoro. Saka akatsvaka mufananidzo wekushandisa. Ndobva ataura mufananidzo. David akanyatsoteerera, akanyatsoona kuti munhu aita chinhu ichi akanganisa, ende anofanira kuripirwa nerufu. Saka David apa mutongo, Nathani akabva aona kuti mufananidzo washanda, message yasvika. Ndopa akachizoti application yacho, mufananidzo wanga uchireva imimi zvamaita mambo. Anditosona. Saka kushandiswa kwemufananidzo inzira yakagara ichishandiswa naMwari kucommunicate message dzinenge dzakakura. Saka kana ndiri kunzwa mufundisi zvakanaka vateereri, vari kuti mubhuku razvakazarurwa tichasangana nemufananidzo.
but panyaya yavataura yaDavid mufundisi ndingade kubvunza kwamuri muri kuti here meseji ichasvika nekuti apa pakashandisa Natani mufananidzo nyaya yacho yaifanira kusvika kuna David ende David akatozoiona zveshuwa ndobva hanzi ndimi munhu wacho saka patiri kuda kudzidza bhuku razvakazarurwa rine mifananidzo iyi muri kuti vanoda here mifananidzo iyi vachainzwisisa meseji yacho ichasvika izvozvo zvinonobuda pandima mbiri dzatinoda kuti tiverenge mubvunzo wamabvunza mufundisi mazhinji andaona kuda kutaura imbomira mutange maverenga ndima mbiri idzi tozonzwa pfungwa yako. Mateo 13 vhesi ya10 mubva mativerengera pamwe chete naMark 4 vhesi 11 na12 tiverengerei ndima mbiri idzodzo makabata mubvunzo wenyu mufundisi. Mateo 13 vhesi 10 zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari, munotaurireiko kwavari nemifananidzo? Marko 4 vhesi 11 na12 akati kwavari, imi makapiwa zvakavanzika zveushe hwaMwari, asi kuna ava vari kunze zvese zvinoitwa nemifananidzo, kuti kuona vaone asi varege kuonesesa, kuti kunzwa vanzwe asi varege kunzwisisa, kuti zvimwe varege kutendeuka vakanganwirwe. Nhau iri kubuda panapa ndeyekuti muri kuona here kuti chero naJesu pakudzidzisa kwake aishandisa mifananidzo. Tazviona kuti zvaishandiswa kuOld Testament, tiri kuona naJesu mudzidzisi mukuru ari kushandisa futi mifananidzo. Vadzidzi vobvunza kuti naizvi munodi kungotaura zviri straight kungoti ga zvinhu zvobva zvatopera. Manzi kwakapindiriro kaita Jesu kanobva kauya kumubvunzo wenyu Pastor Betera wamabvunza kuti saka meseji dzaye dzichanyatsobuda here. Jesu ari kuti iye kune vanoenda kudenga chero zvaitwa nemifananidzo vanonzwa kuti zviri kunzii. Asi vasiri kuenda kudenga zvinoiswa mumufananidzo kuti chero vakanzwaka hapana chavanonzwisisa. Ini ndofunga ndiri kunzwa pastor vachiti washandisa hawo rekuti kuenda kudenga, but ndiri kufunga kuti riri kuenda padyo chairo nderekuti vanhu vane ukama naMwari vachimuteerera vachiita zvaanoda ndo vanhu vekuti kana akataura nemifananidzo ivo vanoda Mwari vanotsvakisisa kuti yarevei. Ndofunga ndo manzwiro andiri kukuitai kuti vanhu vane ukama naMwari ivavo akataura nemifananidzo yacho vanogona kutsvaga kuti Mwari ari kudei, asi vasina hanya naye, vasina ukama naye vanonzwa asi havazivi kuti zvarevei. Ndo zvandiri kuona. Saka kuscreena washandisa vara chere kusefa. Vane ukama naMwari vanofambidzana naMwari akataura chirahwe chake vanonzwa kuti charevei. Asi vasina ukama naye inotenga nzira yekurasisa. Handiti mazvoera ona pabuda pfungwa yekuti kwete vakazvinzwisisa vanogona kubva vazotendeuka enda haasisina chikonzero chekuvasiya. Handiti mazvoera because pane zvinofanira kuitwa nemunhu kuti agoponeswa. Asi Mwari anoda kuponesa vane hanya neumambo hwake, kwete vanoita zvekutaimira. Handiti mazvoera because kune vamwe vanoda kuita kudenga, hakuna vanopinda zvekutaimira zvekuchansa zviya zvingo aiyo. Wakamboona kuti kana vana vachinyora vakanzi vaende kunonyora maexam, kune vamwe vanobiridzira anza vachingodzimikira vaine vachikopera vaende kwavakadzinyora vachibiridzira. Kana vanomaka vaakumaka anotobuda akapasa asi iye asina chaanoziva because akaita zvekubiridzira. Handiti wazvoona anogona kutobuda achinzi awe akapasa kudenga manje hakuna vanoita zvekubiridzira vachinopinda. Saka vanoscreenwa nemifananidzo manje because ipapoka pane vandinotombotaura navo nonzwa iti ndimi munoita zvechechi tapapi nenguva honai zviri kuitika kuEurope izvo. Muri kuona pfungwa yacho handisi kubva ndati ndinopinda mupfungwa dzavo, but unotoona kuti kakutaura kacho ndekekuda kutaimira kuti ungosvikopasa exam uende parisafe, kwete kuti vari kuda Mwari. Now muchaona kuti tisati tanoverenga imwe ndima yatoda kuverenga mifananidzo, chimwe chinhu chayakanakira ndechekuti
panogona kutaurwa nyaya yakareba muchidimbu, because mufananidzo ukangonzi bha apo vanhu vanoziva nyaya dzacho unogona kutoona kuti okay, inhoroondo yakadai yangobuda pamupicture. Handinozoona. Saka ndo zvimwe zvakanakira mufananidzo izvozvo. Ndise kachirungu Isati kuti ma-images kana kuti ma-parables aya they summarize zvinhu zvingadai zvataurwa nemashoko akawanda, kwanyorwa mabhuku nemabhuku, mifananidzo inoita kuti zvive compacted. Very good. Okay. Kune pamwe pekuti zvakare Mwari anenge achicherechedza kuona kuti shoko randiri kuda kuzivisa rinogona kunga riri kutotaura vamwe vanhu vane simba, saka obva aviga mumufananidzo, so that vanoda kuziva Mwari vaya, vanoziva Mwari neukama naye, ndo vanotsvaga kuti panzi chikara pari kurevei. Okay. Okay. Alright. Tiverengerei zvakazarurwa 17 vhesi ya 3 kuenda kuna 6. Zvakazarurwa 17 verse 3 to 6. Ipapo wakandiisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere nemazita ekumhura Mwari, chine misoro 9 nenyanga 10. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama nemabwe anokosha nemaparera. Muruoko rwake makanga muno mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri: Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nezvinonyangadza zvenyika. Ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa revatsvene uye neropa rezvapupu zvaJesu. Ndakati ndichimuona ndikashamiswa nekushamiswa kukuru. Right, urikuona fungo yanga ichida kuedza kutsanangurwa namashinya. Right. Yekuti vamwe vanenge vane simba. Semunguva dzainyorwa zvinhu izvi. Okay. Kune vanhu vairwisana naMwari. Ende vaive nesimba zveshuwa. Okay. Zvekuti dai vakanyatsonzwisisa kuti chii chiri kutaurwa, vangadai vakatungounganidza mabhuku acho ese vachipisa. Kana kutobata vaya anyora nekufamba navo vachiuraya. But Mwari manje neuchenjeri hwake ndobva ati kunyorwe semuenzaniso wawaverenga. Vanobata so uverenga. Pane mukadzi akatasva chikara chitsvuku. Mukadzi wacho hadhakwi nedoro, unodhakwa neropa rewatsvene. Mvota zviko zviri kunyorwa, ndofunga Johana akanganisika fungwa ukanda uko chipepha. Unangoita kuti pfungwa dzatacha handitozviona. Saka ndo imwe purpose inoshanda mifananidzo, kuviga kune vasingafaniri kuzviziva. Handi mababataka. Saka kana ipapo pakujekera regai timbonzwa. Saka bhuku razvakazarurwa part 1 inei tiri kungoona zvatichasangana nazvo mubhuku. Saka muri kuti mainly rakanyorwa nemifananidzo. That's right. Asi zvine chinango. Zvine chinango. Toda kutenda vateereri, rambai muri pachirongwa. Lesson yedu iri kuti bhuku razvakazarurwa part 1. Regai timbonzwa kambo. Hakuna zedima Jesu oya, hakuna zedima Jesu oya, hakuna zedima Jesu oya, kuzotora wakeo, hakuna zedima Jesu oya, hakuna zedima Jesu oya, hakuna zedima Jesu oya, kuzotora wakeo, otora watera kumusha, otora watera shamusha, hakuna zedima Jesu oya, kuzotora wakeo, ticha imba rio Jesu oya, rekuchingamidza Jesu oya, ticha fara pamwe Jesu oya, kuzotora
vakeo otora watakumusha otora watakumusha hakuna zedima Jesu oya kuzotora vakeo otora vakekumsha otora vakekumsha hakuna zedima Jesu oya kuzotora vakeo otora kumusha otora kumusha otora kumusha otora. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu bhuku razvakazarurwa part 1. Taona muchikamu chapfuura kuti bhuku razvakazarurwa ibhuku rakazara nemifananidzo. Saka kana asi pane pfungwa yawataura Caston yawati but message dzacho dzofanira kunzwikaka. Iyoyozve ichocho ndo chokwadi. Right. Saka isusu toda kutione kuti tinzwe message dzacho sevana vaMwari tingaridzidze sei. Alright. Tingaridzidze sei kuti message dzacho dzitijekere dzisvike kwatiri. Ini panoida kutobvunza pastor musati maenda mberi. Bhuku iri ameno zvatichasangana nazvo zvinogona here kuti ritonzwisisika nemunhu church member kana kuti ndezvedu isu vafundisi tiri muno mustudio? Imbobata mubvunzo wako. Pane pauchagadzirika kana iwe uchagutsirira. Tiverengere Isaiah 28 verse 10. Isaiah 28 verse ya 10. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma napapa zvishoma. Right. Isaiah ari kutiudza madzidzirwo eshoko. Okay. Kana pachinzi chirevo pamusoro pechirevo, apa zvishoma napapo zvishoma, ari kuti kana muchiverenga ndima dzemubhaibheri munoti mukaverenga ndima endai munotorazve imwe ndima muuye muise pamusoro paiyoyo, monotora chimwe chikamuko mouya nacho mozviinzanisa. Mukanotora imwe ndima Old Testament dzimwe muNew Testament muchidziita dzakamira side by side muchicherechedza kuwirirana kwadzo dzinodudzirana zvinojeka. Because mukaenda mubhuku razvakazarurwa especially usina kunzwisisa Old Testament kana kuti dzimwe ndima dzemuNew Testament unonozvikovhiringika. Kureva kuti muri kuti bhuku razvakazarurwa nezvifananidzo zvatiri kudzidza izvi kuti tinzwisise tinotambanudza tichienda kune mamwe matsamba kana kuti mamwe mabhuku kana kuti mamwe mavhesi anotibatsira kududzira zvifananidzo. Ndo zvamuri kuedza. Exactly. Okay. So kudai munhu akauya kubhuku razvakazarurwa achinzwisisa zvakamonyoroka dzimwe ndima sekuti kune vamwe vanogona kudzidzisa kuti murayiro wakapera vavhiringwa nematsamba aPaul woti mitemo haisisina basa. Ukauya kubhuku razvakazarurwa uchiti mitemo haina basa uine pfungwa idzodzo zvakazarurwa ife yakakujekera. Fanika panoti mark of the beast. Haufa wakaziva kuti mark of the beast chii. Unotofunga zvimwe ndopamunozona vanhu vachinodzamura izvo vachimwaya mushoko raMwari because ukangovhiringika kukasakujekera kudzidzisa kwebhaibheri kune dzimwe ndima. Saka usati waenda kubhuku razvakazarurwa make sure kuti wanyatsonzwisisa zvinodzidziswa nebhaibheri mune dzimwe nzvimbo. Saka haridi kufungidzira kuti ndofunga chikara ndinhingi. Chikara
ndisatani usina kunzwa iro racho richitaura. Mamwe magwaro kana kuti dzimwe ndima ndidzo ngadzitaure kuti chinombonzi chikara chii rotaura rega bhaibheri. Ndokanzwi rokandiri kuita ini. Saka ndabata kuti tsvaga dzimwe ndima dzibatsire ndima yauri kuverenga. Hatifambe mufundisi. Ndoda kuti tiverenge zvakazarurwa 1 vhesi ya9. Okay. Zvakazarurwa chapter 1 vhesi ya9. Pane zvimwe zvinhu zvatoda kuti muone kana tichiverenga tichidzidza bhuku razvakazarurwa. Okay. Zvakazarurwa chapter 1 pavhesi 9. Right. Ini Johani hama yenyu mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokokupupura kwaJesu. Right. Imwe pfungwa yatoda kuti ijeke wakomana tichidzidza bhuku razvakazarurwa. Right. Ndeyekuti hazvizi zvese zviri muna zvakazarurwa yakapiwa semifananidzo. Okay. Fanika ndima waverenga mashinyai. John ari kuti ndakaa ndiri pachitsuwa chinonzi Patmos. Okay. Anditi wazviona? Island. Ndochitsuwa. Ngoitira vafana wangu. Because ukati chitsuwa ka language inotonjenga vafana wakawanda. Aive pa-island. Inonzi Patmos. Okay. Ndori kunzi chiwi kana kuti chitsuwa. Anditi wazviona? Saka ukachitarisa pamamepo ekudhara unoonawo zvishuwa kuti Patmos yaitove island yanga iriko. Anditi wazviona? Saka haikona kuzoti kana waverenga kuti pakanzi Patmos woti P uyo ane zvaanomirira, A ane zvaanomirira, T ane zvaanomirira, wakuda kutsvaga dudziro paleta imwe neimwe iri pavara racho. Okay. Aiwa. Kana pangonzi Patmos iwe unotsvaga kuti kwaive here nenzvimbo inonzi Patmos. Unoona kuti hongu yaiveko. Saka inzvimbo chaiyo yaaitove kwairi. Akabataka. Alright. Saka hazvisi zvese zvemuna zvakazarurwa ichave mifananidzo. Kureva kuti muri kuti kuverenga bhuku razvakazarurwa rine mifananidzo kuti tizive kuti zvinhu zviri symbolic kana kuti zvine zvazviri kureva kana kuti mifananidzo iri kureva zvimwe zvinhu. Tinofanira kutanga taedza kuzviapply literally. Kana zvikaramba it means zviri symbolic. Right. Kuti pfungwa iyo inyatsokujeka yauri kuedza kutaura verenga zvakazarurwa 13 vhesi 1 na 2. Okay. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 1 na 2. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Nepamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Right. Kana uchiverenga zvakazarurwa papfungwa iri kuda kuedza kuburitswa namashinya. Tora ndima yawaverenga. Right. Wongoti ndo zviri kurehwa. Pane vara raashandisa rechirungu ukazitoona Alright. Pati literal. Kureva kuti ingozvitora sezvazviri. Right. Asi ukaona manje kuti zvataurwa mundima iyi hazvisanganikwe nazvo mukurarama. Right. Sembada iyo kuti hakuna mbada yakadaro. Ine nyanga. Ibva waziva kuti aiwa chatowo chirahwe wamufananidzo. Handiti wapabataka. Saka ukaverenga pakanzi ndakaa ndiri paPatmos itizveshuwawo aive kuPatmos. Iriko Patmos yacho. Iriko Patmos yacho. Saka ndo zvasviri kutoreva. Saka vateereri mufundisi Rhodzi vatifuta. Matifuta mufundisi. Sorry, ndonyanya kufunga vabi yangu ateereri. Zvingadai zvaita mufundisi Rhodzi ateereri. Vangadai vatiudza kuti chidzidzo chakamira sei touya nemaball points edu nemabhuku. Because zvamuri kuita ka muri kutaura maprinciples anobatsira kunzwisa bhuku razvakazarurwa. Saka vateereri vanguka vedu vangadai vari kutonyora kuti principle number 1. The book of Revelation is written in symbolic language. Right. Point number 2 vobva vati ndokaive kakuita kaMwari even kuOld Testament. Point number 3 vobva vati to understand it
you need to take other passages of the Bible. Point number 4 zvataurwa navamashinya zvekuti verenga passage zviri literal but zvikasameka sense wobva waziva kuti zviri symbolic. Muri kuona mungadai matiti but anyway vateereri kuri kwekuti pamuri mune mukana nyorai mapoints iwayo kuitira kuti zvidzidzo pazvinozoramba zvichiuya zvichiteera maprinciples anobatsira kudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa. Thank you Pastor Fambaeni. No, yakanaka homa. Saka kana tiri kuverenga bhuku razvakazarurwa pane imwe fungo yatoda kuti muone. Pakabuda mutsara kana kuti rimwe vhesi rinoita sekunge risiri kunyatsojeka. Muna zvakazarurwa imomo pane imwe nzvimbo unogona kunoona pachijekeswa. Regai ndikupe muenzaniso. Verengai zvakazarurwa 1 vhesi ya20. Okay. Dzokorora zvandataura kasitoi. Mati ukaverenga mumwe mutsara but mutsara wacho woita kunge usiri kunyatsa kumeka sense uchishaya kunge zviri kurevei. Mati besides kuti bhaibheri rese rinobatsirana imo mubhuku mazvakazarurwa imomo munogona kuva muine pamwe futi pane mumwe mutsara unojekesa mumwe mutsara uri mubhuku razvakazarurwa. Tiverekere vachiya. Zvakazarurwa 1 pavhesi 20 zvakawanzika zvenyeredzi 9 dzavaona muruoko rwerudyi rwangu nezvigadziko zvemwenje 9 zvendarama. Nyeredzi 9 ndivo vatumwa vekereke 9 nezvigadziko zvemwenje 9 ndidzo kereke 9. Right. Muri kuona panapa pane pamwe panonzi nyeredzi. Okay. Kusingarehwe nyeredzi dzatoona mudenga usiku dziya izo dzinopa light. Okay. Pari kunzi manje panapa pamwe pacho kana pakanzi nyeredzi pari kurehwa ngirozi. Wabataka? Saka ndokadudziriro kanoita zvakazarurwa imwe ndima ichidudzira imwe. Toda kuti muone futi umwe muenzaniso pana zvakazarurwa 7 Okay. vhesi ya 13 na 14. Zvakazarurwa chapter 7 verse 13. Ipapo mumwe wavakuru wakapindura akati kwandiri, ava vakapfeka nguo chena ndivanaaniko? Vakabvepiko? Ndikati kwaari, Ishe wangu imi munoziva. Akati kwandiri, ndivo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Na munhu akaverenga imwe ndima ikanzi Jesu akaonekwa aine vakapfeka nguo chena. Right. Mufungwa memumwe munogona kuti saka rega ndinotenga jira jena ndigare ndatogadzira hembe yangu yekunamatisa. Nekuti panzi Jesu akazoonekwa aine vane nguo chena. Handiti wasvona. Saka zvakazarurwa manje anobva asiya adudzira pane imwe nzvimbo kuti pari kunzi nguo chena ava hakusi kuti ndedzekunotenga mushopu dzekuzoendesa kudenga. Aiwa. Asi vatori vanhu muupenyu hwavo mukurarama kwavo vanhu ivavava vakapfuura nemunguva yekushungurudzwa vachishungurudzirwa chokwadi ichi. Mira mashinya ndaonoda kutaura. Munoziva kuti mataura enyu but matauriro amunoita tiri mustudio mufundisi toda zviri realistic. Mwari akapa vanhu pfungwa. Hakuna munhu anganotenga hembe yewhite mushopu pastor oti nekuti ndakaverenga vhesi kuti ndo vanenge vaana Jesu. Hazvimeke sense kapastor. Zvinogona kudaro Pastor Bete. But zvataura vhesi rawerengwa napastor. Nguo chena kururama kwevatsvene. And unogona kupfeka hembe yewhite but mukati usina kuchena. Wochena hembe iwo wacho mukati usina kuchena. Vamashinya ndiri kukudzwai pandanjitaura pataura pastor ndepekuti kumunhu anoenda kuchechi asangana nevhesi iri haanganoti ndauda kupfeka zvewhite nekuti ndisi takaonekwa naJohani tiina Jesu kudenga. Ndopandiri kungorevo kuti hazvimeke sense. Ngatifaimwe ndima zvakazarurwa 19 vhesi 10. Zvakazarurwa 19 verse 10. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamate. Akati kwandiri, rega kudaro, nekuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari, nekuti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wokuprofita.
unoona kuti zvakazarurwa pane pachinzi anokamura kana kuwedzera pamashoko ekuprofita kwebhuku iyi mugoyo wake. Saka vanhu vobva vati kuprofita, saka inosiya yatsanangura futi kuti chinonzi kuprofita chii. Kana pane imwe ndima pataurwa zvekuprofita apa rinobva raisa pachena chiri kunzi kuprofita kutaura nezvajesu. Andazvona ukanga uchidzidzisa zvajesu ndokuprofita. Jesu akauya chii chaakavinga, akauya kuzofira zvakaipa zvedu, ndozvaakafira pamuchinjikwa kuti vanenge vatenda kwaari voregererwa, havachazofirufurwe rwechipiri. Akafa akamuka akaenda kudenga, nhasi ari kureverera vanenge vatenda ari kurudyi rwaMwari, ari musanctuary yokudenga. Kana apedza basa iroro achadzokawo titora toenda kumusha. Uchidzidzisa kudaro uri kuprofita. Iro vara racho ndozvarinotoreva varare kuti prophet ndozvarinotoreva kutaura on behalf of God, uchitaura pamusoro pekuponeswa kwedu naJesu. Ndozvazvinotongoreva. Mirai vateereri alright, I know kuti munobvumira nazvo, but zviri kubuda mubhaibheri ndo zviri kuraramika here kwatiri panyaya yekuprofita vateereri? Kana kuti zvatajaira kumaraini ndezvekuti kuprofita kuudzwa unzi pane chakati, pane chakadyarwa pamba penyu, pane chakananaira mwana chiri kumufamba mugumbo saka ari kurwara. But muri kuona here kuti zvatajaira kumaraini zviri kusiyana nekududzira kwebhaibheri. Bhaibheri riri kunoburitsa kuti kunonzi kuprofita hakusi kuya kunenge kushopera nekufembererwa nyaya dzedu, but kutsanangura nekuburitsa zviri Jesu nezano rake nekuri kuenda nhoroondo yenyika kusvika chitema chichiparara. Siwa ipapo ngatitei macorrection vateereri. Ini ndakatokurirawo ndichifunga kuti kuprofita kuudzwa nekuudzwa nhamba dzezvitupa. Tiverengere zvakazarurwa 20 vhesi ya5 na6. Zvakazarurwa chapter 20 verse 5 na6. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 apera, ndiko kumuka kwokutanga. Munhu une mugove pakumuka kwokutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri harune simba pamusoro peivavo, asi vachava vaprista vaMwari navaKristu, vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 10. Right. Pane zvimwe zvinhu zvandoda kuti mucherechedze muchidzidza bhuku razvakazarurwa. Rinotaura imwe pfungwa yosara isina kunatsojeka, woshaya painondotsanangurwa mubhuku razvakazarurwa. Zvofanira kunobudira mune rimwe tsamba, kune imwe nzvimbo. Sepanapa panzi vakarurama ndo vane mugove pakumuka kwekutanga, first resurrection. Saka kana kwanzi kune kumuka kwekutanga, zvoreva kuti kune kumwe futika pamene kuti kungani. Andizvona. Saka regerai munzwe mamwe matsamba. Toda kuti tiverenge John 5 28 na 29, toverenga mabasa 24 verse 15. John 5 verse 28 na 29. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Mabasa 24 verse 15. Iyo mabasa evapostori chapter 24 verse 15. Ndine tariro kuna Mwari, iyo yavanotendawo vemene, kuti kuchavapo kumuka kwavakafa, kwavakarurama navasakarurama. Wada kuita kadhiskodi mashinya kana uchiverenga pfungwa inofanira kubuda mukuverenga. Ndine tariro iyo yavanotendawo vamene, kuti kuchavapo kumuka kwavakarurama navasakarurama. Saka ndima mbiri dzataverenga idzi dziri kuburitsa pachena kuti pakumuka kune kumuka kuviri. Kune kumuka kwevatsvene, ndokuya kwanzi kuna zvakazarurwa ndo rumuko rwekutanga. Koita kumuka kwevasakarurama zvakubudira mune dzimwe ndima manje. Saka zvinonobatsira kuti pfungwa ijeke. Very good. Tiri pachidzidzo vateereri, bhuku razvakazarurwa part 1. Ngatimbonzwa kambo. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro
pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu bhuku razvakazarurwa part 1. Hatichiendai pana zvakazarurwa 1 vhesi ya1. Okay. Tiverengere iyo tinzwe. Zvakazarurwa chapter 1 verse 1. Zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapuwa naMwari kuti aratidze varanda vake izvo zvinofana kukurumidza kuitwa. Akazvituma nemutumwa wake ndokuzivisa varanda vake ndokuzivisa muranda wake Johani. Verse 2. Ndiwo katononga wachiti kotadii kunotangira kuchapter 1. Aiwa, ndanga ndisina kuzwa kuti pamati zvakazarurwa part 1 upart 1 ndaitofunga kuti tiri kutanga tichiteedza yeti ndazoona kuti no muri kutanga mambo zarura kuti rinodzidzwa sei. Yes. Now panapa pana chapter 1 verse ya 1. Pane imwe fungwa yandoda kuti titore ipapo. Maybe tisati taenda ipapo. Vana Mashinya ndimi muchangobva kuchikoro. Bhuku razvakazarurwa kana richidaidziwa muchiGiriki rinonzi daidzwa richinzi kuti kana iri verb rinonzi apocalypto. Kana ya noun apocalypsis. Apocalypto ikureva kuti ndinozarura. Alright. Mavara enyaya maukanganisa vateereri. Mbudisi Mashinya mavara itai kuti vateereri wanzokorai mati kuditi muchiGiriki. Kana iri verb riri kunzi apocalypto ikureva kuti I reveal, I disclose, I uncover, ndinozarura.
but kana yanoun apocalypsis ndo revelation zvakazarurwa zvacho. Okay. All right. Saka pari kubudisa fungo yekuti pane zvinhu zvakafukidziwa handitika saka zvakuvhurwa Okay. kuti zvionekwe. Saka kana tichida mubhuku razvakazarurwa fungwa iyo itofanira kuitakura Okay. kuti zviri kuita sokunge pane zvinhu zvakafukidziwa nemucheka asi mucheka uya wakudhonzerwa pasaidi Right. kana kuita sokunge zvinhu zvakavharirwa mumaketeni keteni rodhonzerwa padivi. Okay. handiti mazvoona zvichinzi uyai muzoona mapabataka kuti muone zviri mukati. All right. Saka kuti zvakazarurwa kureva kuti zvakuduburwa paita kufugura handitika kuti zviri mukati zviita sei zvionekwe. Papfungwa iyo mufundisi munonditendera here pane zvandafunga zviri kumadzidzo zvekumashure zvandiroda kutaura panogona kuva paino ateereri vari kutanga kunzwa chirongwa nhasi kuti unogona kuva ine mubvunzo wekuti kosei vangonanga bhuku razvakazarurwa kuzvidzidzo zvekumashure vateereri tichitarisa mazuva ano ekupedzisira Jesu kuna Mateo 24 ndiye akasiya atirayira kuti dzidzai bhuku raDhanieri. Saka kumashure uko takadzidza bhuku raDhanieri ndobva tariteedza richiburitsa zvinhu zvinoshamisa zvemazuva ano ekupedzisira. But kwekunopedzisira kwaro pane zvakaratidzwa Dhanieri ndobva asiya anzi zvinamire zvichanzwisiswa zvichakuduburwa mazuva ekupedzisira. Saka zvaakanamira zvacho ndo zvaakunokondinya manje zvichikuduburwa mubhuku razvakazarurwa. Ndaitira bedzi kuti zvisazoita kunge zvinonzi ava vanhu avo mustudio vanongochuza mabhuku avada kudzidza sei vasingambodzidzawo bhuku raJobho. Timbonzwa kuti Jobho akarwara sei. Pfungwa yatiri kuteedza ndeyekuti the second coming of Christ program ino iri kuteedza zvidzidzo zvingatibatsire kugona kugadzirira kuuya kwaJesu tichiteedzera urongwa hwazvo sekupiwa kwazvakaita naJesu. Saka zvauya pamataura nyaya yekukudubura kuzarura zvinhu zvakambonamwa. Yes, pastor. Maita zvakanaka mufundisi. Yes. But pavhesi 1 raverengwa iyi rati iro zvakazarurwa zvaJesu Kristu. Yes. Handiti mapaonaka. Saka pari kubudiswa kuti kana zvakazarurwa makuduburirwa zvamunondoona mukati ndezvaJesu. Handiti wazvoona. Saka pakavhurwa manje mune zvirimo zvazvakavharirwa. But zvamuri kunoona imomo zvine chekuita naJesu. Saka zviri kunzi zvakazarurwa zvaJesu Kristu. Handiti mazvaonaka. Saka mukanzi handei munoona mukavhurirwa muna zvakazarurwa chii chamunoona munoona zvaJesu. Imwe pfungwa zvakare kana ichinzi zvakazarurwa zvaKristu inogona kunobuda yakadaiwo kuti ari kuzarura wacho ndiKristu. Ndiye ari kuti kuvanhu uyai odhonzera keteni pasaidi otidongorerai mukati. But kana madongorera imomo munondoona futi zvaJesu. Saka ari kuti uyai muone zvangu zvine chekuita neruponeso rwangu, zvine chekuita nekuchengeta kwandinoita vanondida vana vaMwari, kurwira kwandinovaita nekutungamirira kwandinovaita. Saka mukanodongorera mubhuku razvakazarurwa munoona zvaJesu, karwiro kaanoita vana vaMwari, kachengetero kaanovaita, katungamiriro kaanovaita, ndo zvakazara mubhuku razvakazarurwa. Ndo meseji yemweyo. Pari kujeka kaipa. Toda kuti tiende pamberi tiverenge zvakazarurwa 4 vhesi ya 1 kuenda pa3. Zvakazarurwa 4 vhesi 1 to 3. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga. Nenzwi rekutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura neni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa pashure kwaizvozvo. Pakarepo ndakava mumweya, tarira chigaro cheushe chakagadzwa kudenga nomumwe agere pachigaro. Iye wakanga agerepo wakanga akafanana nebwe rejaspisi neresadhio. Kwakanga kuno murara wungu akakomberedza chigaro cheushe.
wakafanana nebwe resmargadino. Yes. Now Jesu ndiye anowanikwa muna zvakazarurwa. Yes. Zvakare ndiye anotungamirira kuti tinzwisise zvakazarurwa. Chimwe chinhu chiri mushungu dziri pamwoyo waJesu ndechekuti kana tichienda mukurarama muno, patinondoverenga bhuku razvakazarurwa, munhu atsanangurwa apo uyo pandima yamaverenga ndiJehovha Mwari Baba pachavo, vagere pachigaro. Ndiri kuona uchida kutaura. Ayo, handisi kukukatai. Pamati munhu atsanangurwa. Ndosaka ndaikudza kuti shona pane painolimita. Saka ndichida kachirungu. Dai chiri chirungu ka, because munobva manzi Mwari munhu here nevateereri. Dai chiri chirungu ka, munoti the being that has been described. Ngoti atsanangurwa apo ndi Mwari. Because pamati munhu atsanangurwa ka, kune vateereri vanobva kuti saka mukuti Mwari munhu here. Idambudziko riri mumutauro wedu chete, kwete kuti uri inferior, but dzimwe nguva pfungwa inenge ida kunzi inyatsobatika vateereri inoita kunge yatinzvenge, asi maibata kuti zvatsanangurwa nendima mufundisi ari kutsanangurwa ipapo ndiMwari Baba. Yes. Saka Jesu anoda kuti unzwisise pauri kurarama pano pasi uchiita whatever zvauri kuita. Anoda kuti pfungwa dzako ngadzigare dzichirangarira kuti kudenga Mwari akatogara pachigaro. Ende katsanangurirwo kacho kazvaitwa kunzi akakomberedzwa nemuraravungu. Uri kuona decoration yacho yepaanogara. Uraravungu rainbow. Okay. Ende pane ngirosi dzinenge dzichiita besanwa pamberi pake. Hanzi pane kutinhira nemheni. Ndo mutsindo wengirosi. Ngirosi kana ichifamba, handi kana munhu achifamba noti kiri. Ndozvona. Ngirosi painofamba kana ukanodzidza pana Mateo payakauya paguva paJesu paya musi weSunday. Yaive mheni. Saka pari kunzi pane mheni nekutinhira ndiyo mutsinde yengirosi. Saka ndo zvinenge zvakakomba Mwari. Zvichiratidza ukuru hwake. Handitozvona. Saka iwewo manje unofanira kuti akomana munhu wandinotenda kwaari muombe haikona mbichana, because glory inenge yakamukomberedza so ndo mbiri inokomberedza vaunoti baba. Saka ukaona uina baba vane mbiri yakadaro, hausi munhu wekudheerera. Saka pfungwa iyoyo manje inoda kugara yakazara mauri. Rega unzwe ichitsinirwa pana zvakazarurwa 5. Usati wataura hako pfungwa yako. Zvakazarurwa 5 vhesi ya 1 kuenda pa6. Zvakazarurwa 5 vhesi 1 to 6. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nenzwi guru achiti, ndianiko akafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru. Kusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako. Tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, wakakunda kuti azarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Verse 6. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina napakati pevakuru gwayana rimire, rakaita serakabayiwa, rine nyanga nomwe nemeso minomwe, iri mweya minomwe yaMwari. Na uri kuona chimwe chiri kubuda panapa. Johani aratidzwa bhuku rakanamwa zvikanzi pashaya anorivhura. Ndobva akutanga kuchema zvikanzi usacheme pazowanikwa anovhura. Atenga kodzero dzekuvhura bhuku iri neropa rake. Ndiro gwayana rakabayiwa. NdiJesu akuintroducwa panapa. Ende anobva anzi ndewe ushe hwelaini yokwaDhavhidhi. Saka muri kuona kuti Jesu anotaurwa segwayana. Zvichinongedzera kufa kwaakaita paKalvari kuti tiponeswe. Panguva imwe chete iyoyo anotaurwa ari murevereri.
zvichireva basa roupristita raari kubata musanctuary yokudenga, kureverera vese vanenge vatenda kuna Mwari. Anobva ataurwa zvakare samambo weumambo hwose kwaDhavhidhi. Zvaakunongedzera kuti kana apedza basa rekureverera iri, vanoponeswa vaponeswa, akuuya semuchida weumambo. Anonzere mambo wemadzimambo nashe wemadzishe. Ndo chikamu chokundopedzisira panhoroondo iri kutaurwa panapa. Saka kana muchidzidza mubhuku razvakazarurwa, pfungwa irimo inoda kunzi ibate mumirangariro memunhu ndeyekuti kudenga uko Mwari akagara pachigaro. Ende pachigaro paagere vanomushumira ingirosi dziri zviuru nezviuru, mamiriyoni asingaverengeke. Saka kana paita need, ngirozi inodispatchwa ichibva kudenga yakananga direct kunoadresa need iripo. Saka iwewe semutendi manje ukagara uchiti iwewe pandinofamba baba vangu vari kudenga, kana paita need vanotuma ngirozi yakanangana neexactly chiri kudiwa kuti chaadreswe panguva iyo. Zvakare ndiri panapa nekutenda kwandakaita ndakavhiwa neropa raJesu. Munoziva zvekutaurwa napastor. Muri kuti pastor tirege kuisa focus yedu kuvanhu, tiise focus kuna Mwari kana tiine matambudziko erinopasi, because tinoona kuti vamwe vanhu vazhinji vanenge vaine munhu wavo waanoti anenge anotibatsirei pamatambudziko angu. Focus inenge isitombori nezviri kudenga. Amerikana matauro anga aita mufundisi wangu auda kutoita kaneka kuparidza soona katauriro kawo kekuti hanzi wasangana nezvinorema ubva waziva kuti baba wako ari kudenga, zvine kakubata kazvinonoita. Mwatogona kuisa focus yake kana kuti kuNigeria achitarisira kutiwo kana paine zviri kunetsa zvine zvakadaro zvinenge zvakakavha iko. Maybe pfungwa yavari kutaura mabudira inoita zvakanaka ndeyekutoti kuvateereri maybe vakagara vachiziva kuti chirongwa chino ichi pachinonzi the second coming of Christ, shungu dzebhaibheri nekudzidzisa kwaro kuti vanhu vasanyanye kutyokera pane zvepanyika, nekuti pakupedzisira nyaya yedu chaiyo ichaita kuti zviite nani kuuya kwaJesu. But asati auya ndopari kutaurwa namufundisi kunzi iye zvino kudenga baba vakagara vanogona kudispacha ngirozi yotosikobatsira. Saka kumutendi, mufundisi sezvamuri kutaura, kumutendi wekuti chinamato chake chiri kungotenderera pane zvepano panyika, nyaya iyi inogona kumunzvenga, inogona kumunzvenga zvachose. Focus ngaiende kuna Mwari. Maybe mubvunzo wandingatobvunza kututsira pari kutaurwa napastor, because pamune muchitaura paya munozva ndiri busy kuita sei, ndiri busy kufunga timu rangu rimwe riri kumaraini nemararamiro atinoita kuti madzidzisa sekuburitsa kuri kuita bhaibheri pastor. Munhu obva ati pastor ndoda kutenda nechidzidzo chamapabhuku razvakazarurwa part 1, asi munobatsira here? Muri kuona mubvunzo wacho izvi anenge azvinzwa izvi, but nekudo pamwe kwebackground yake chaanoti kunamata kubatsirwa. Imimi don't worry kuti ari kurevei paati munobatsira here, mungapindure sei pasi? Unoziva kuti mukurarama kwevanhu urongwa hwaSatani ndehwekuisa mupfungwa dzevanhu kuti kana muchitsvaga kwekunonamatira endai kwamunondoshandirwa zvapanyama. Saka kunobvisa focus kudenga kuna Mwari, zvoiswa pavanhu kuti ava vakagona kunondishandira, ndikabatiswa chimwe chinhu ndichibva ikoko. But zvakazarurwa manje iri kuti bvisai pfungwa dzenyu pakushandirwa, isai pfungwa dzenyu kunani? Kuna Mwari. Kana paine zvaungashandirwa, shandirwa naMwari achituma vatumwa vake nekuita zvaanoita saMwari, asi zvichinoguma neruponeso rwako. Because kuna vamwe vanozongogumira kushandirwa kwepanyama iye zvino but zvisina ruponeso mukati. Saka focus yedu tikaiisa kudenga pana Mwari, pana Jesu ari murevereri wedu, unoshandirwa asi uine ukama naMwari. Mapabataka. Saka ipapo pakatikoshera. Ndiri kutarisa pane nguva dzedu
ndoda kuti kana muchikomenda ungoita riri one word kana maviri kana paine zvandiri kuona handisuda kutokomenda, ndoda kutoudza vateereri kuti programu yeThe Second Coming of Christ inobatsira, inoshandira, but maitiro acho kuisa pachena zvinogona kuitwa naMwari ukatenda kwaari. Zvinongonosiyana nezvajairika mumaraini, asi kutotaura chokwadi, tikaramba tichifolowa programu ino tine kubatsirika kwatinoita. Tatiri muchidzidzo bhuku razvakazarwa part 1. Onekai vateereri. Tinoda kutenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare idzi kana pangaita mubvunzo kana pamwe pamunoda kuti tibatsirane, Mwari vachititungamirira uye kuti tivape malingi vawane zvimwe zvidzidzo zvekumashure. Very good. Kune zvidzidzo zvinotumirwa vanenge vatibata pamaWhatsApp zvekuti every day munenge muchisangana nechidzidzo chamunotumirwa paWhatsApp. Saka tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndiwikende mwimo utungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira